start a washing machine. Can you imagine? And start a washing machine. Mune hembe dzevana dzodaura dzainiwa pa. So, vakuru vekare jajo bonde wakamuziva here mukadzi uyu. Vaiti wakamuziva nerespect. I think mukadzi akati vanhu vaunderstand chinhu chinonzi sex icho. That's why dzimwe nguva vakati pabirth certificate chavanoti sex kuti male or female sex. Male. Kumukadzi sex chinhu chikuru. Chinhu chinomutraumatize. Kana mfungwa ndinonyeba. Wese mukadzi achateerera live achaiona. Ndikati sex anotoziva munhu akamuvhura. Whether akavhugwa achirepiwa katapo mukadzi mbuya vako vane 99 years. Ukavati sex. Vanodoziva pachikomo pakakwirirwa mugore rambuya nehanda. Tikavamutsa vese vakadzi vakafana kutoziva pakalozera virginity yavo. This is why ndichikuudza kuti vanhukadzi havatori sex matorero atoita varume. Right now ukativhunza pamwe takavhura vakatowanda. Ukandivhunza zviti ndakarana vakandi pamwe ndogona kuudza nhamba. Tozvindati pfambe uyu ndandamusiya uyu. Vakadzi hawanzi kudero. Mukadzi haaite lose count. Anorega zvake kuudza kuti mukadzi haaite because pese pavanorara nemunhu vakadzi kana varivo vavolunteer vasina kurepiwa even akarepiwa akangana vakadzi vanopinda musex neapa nemwoyo wavo havangovati zvazvokuti yativatane kashoma and even vakada kuti yativatane zvikangonakidza kaviri katatu mind yavo idochinja gwadova rudo havachagoni kudifferentiate kuti tiri kungotamba neku zvino kumurume manje murume angaiti ndatoona kokunotambira ground rebhora. That's why dzimwe nguva mukadzi anenge akati aiwa hatidi kuita vana hatidi kuita vana ukasaenda naye akanoisiwa dhepo uchimuona 2 months later kukazoita mwana sei takabvumirana iwe ndakakukudaini. Vakadzi havaite bonde for the sake of it. Ndokusaka paya muchinzwa pamalive angu chikwapeza nditi kana ari mukadzi wako iwe kana ado kuhurira chirega zvako kudzokera. Mukadzi akakuhurira atohura neapa kashoma even achihura achida kurevenge pari vamwe panosvika patime yekuda kungorevenge kuti wakambondihurira saka ndangokuhurirawo. So mukadzi anogona kuzviita izvozvo but mukurevenge imomo akangonakidzwa pakangoita mistake kuti anakidzwa nomunhu ari kurevenge naye hazvitani division yekuti love difference yelove nesex haipo kumukadzi. In fact chinhu one. That's why chuna dzimwe nguva musikana anogona kukuramba so ndine mukomana achireva munhu waari kuvata naye une mukomana ndiye mukomana. Dzimwe nguva wanzwa mukadzi achiti I'm kind of seeing someone ari kureva kuti ari kukwigwa. Zvino isusu varume vanoita chifunga kuti bonde kukwirana hako unofunga kuti munhu akwira kombi. Varume vanofunga kuti kuenda pamusoro pemukadzi ngoda kukwira kombi tata sezvinoitwa kombi. No, zvine meaning kuvanhukadzi more than kuvarume. Inzwai kuvanhukadzi murume anogona kuvata newe akatsinzina so asingatombozindiwe hazvipinde apa kashoma. Musafurirwa kuti ari kuvata neni saka anondida. Vakadzi vazhinji mune mistake unofunga kuti murume wenyu anokudai because tirikwata hatisatambokana every night anorana. No, varume hatishandise izvozvo. Iso varume ngatisangofunga kuti tiringotamba tiringokwirana zvedu. Mukadzi haaite game yekuti tongokwirana ukaona kakudzokorora ruviri rutatu rwechina 4th 5th mukadzi ati vane bonding newe haadi kukuudza zvake chokwadi but ari kuona uri potential baba vevana or something ari kutohopa to change you. Vamwe vakadzi vanopinda vachiti tingotamba wopedzisira watobatwa nelove iyoyo wopedzisira woda kutokuchinja kuti ndomuchinja akandida ndo panoita mamistakes hobo ipapo mukadzi ari kungoshingirira pamunhu asingambomudikana kushingirira pamunhu asingambomudikana.